apita mpamvura mumba muyo obadi oba akumura kuti akusvibira mvura. Akumura chi? Akumura musoro. Hembe dzese. Akumura hembe dzese. Ehe. Asara asina kupfeka. Asina kupfeka manje. Ndobva waita ari mumbatsi rumwe. Ndobva waita sei? Ndokuchibhatishedzera. Ndobva waita sei? Nepahwindo. Ngasafuya nguyo yakuno. Ndobva ndamhanya kuenda kuyo. Ndobva ndasvika ndone Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Yatibudirane pachena pamusoro perudo rwedu. Ndizo? Shasha. Kumaiguru vari kupi? Vanogara kuHarare. Vari amunoma havana kuuya. Munoma havana kuuya nhasi. Sana kuno havana kuuya nhasi here. Amai vedu. Uya kuno. Kudari kuno. Aya havana kuuya. Havana kugara kwaya. Okay. Mukadzi mukuru uyu makamurora rini? Mukadzi mukuru. Ndisati ndaenda kuhondo. Musati maenda kuhondo? Ndakasiya nevana. Makasiya mwene vana venyu? Naye. Mukadzi mudoko uyu makazomurora rini? Mukadzi mudoko takauya tagara naye kuno. Takamwanira kufa kuno. Mubvunzo wangu. Mira pava iwe. Mukadzi mudoko makazomurorera kupi? Mukadzi mudoko zvakatika ndezvo vana baba vacho vakauya. Mubvunzo wangu uri kuti ndatenda zvikuru kuti musati maenda kuhondo makasiya maisa mhuri yenyu kuti kana ndadzokawo mukasiya mapfudzi. Mune vana vangani nemukadzi mukuru? Mune vana vangani nemukadzi mukuru? Tine mwana wanu. Mwana wangu. Aiwa, ndinozvitenda. Saka kumukadzi mudoko, mukadzi mudoko ndeupi? Vari apa? Ndiye mukadzi mudoko. Ndiye mukadzi mudoko. Ndiye wacho mukadzi mukuru makamuzivisa here kuti kune mukadzi mudoko? Anomuziva. Anomuziva? Ko zvandanzwa kuti uyu akambosvika pamba penyinyi pane mukadzi mukuru akasvikodzotswa nevana naamai nemadzimai yenyu. Munozviziva? Pakasvika handingazivi kuti chokwadi here kuti akadzingwa, asi pandakasvika mukadzi mukuru haana kutaura zvekudzinga kana kunyima mvura. Hapana ivana vakakumbira mvura kana kuita sezvakataurwa. Zii zvangu kuti chokwadi here kana kuti kunyeba, asi matsanangudziro akaita mainini vaitsanangudzira kuti takanyimwa mvura tikaita sei, asi mukuzotaura kwavo vaitaura kuti mukadzi uyu akanaka stereki, akatitaura naye zvakanaka, achitaura izvi. Mukadzi upi akanaka? Achitaura mainini izvi. Iwe Adam Amadi, murume wako ari kuti iwewe wakapupura nemuromo wake kuti maiguru mukadzi weuyu akanaka chaizvo. Ndizvo? Patakaenda mama. Munye kuti ndanda kusvika nedambudziko hombe vanga vasingachauya kuno kuplaza. Vana mafizi, nzara, mari dzetransport, vananokwira kubva kuplaza kusvika kuchikoro kuno. Saka pandakabva ndashaya zvokuita. Ndati chiregedzei ndikwire ndiende kuHarare. Ivo vanga vafona chichindipenda kurufu kwaMutare iri Thursday. Ndobva ndabvunza mwana kumusikana muhondo ndikati mishi yezvino zvandei ndifunga vakaita sei vakadzoka Saturday. Isi takazoenda iri Monday. Ndobva tangomuka tichienda kuHarare. Tarisingambokuziva kumba kwavo. Zvishwa takanosvika tikanobvunza. Kusvika tasvika papi pamba pavo. Tasvika pamba pavo ndobva tanoka gate. Ndobva vauya meguru. Vauya meguru ndobva ndati makadini zvandipeni makadini. Ndobva nditi ndinani? Ndini Akadya.
kana kuti maimishi tabva kwapikoko kumvura zvikanziwo chii chaitika ndati ana chikumbiro kuonawo vamukuyu zvikanzi vamukuyu havako vakaenda kurufu kupi kwamutari nemusukuwo vakashanda ndobva ndati wo iyo vanga vari mugedhi mavo isusu tiri kunze kwegedhi ndobva ndati kana ivo vasipo nachikumbiro kuti ndite sei ndikwanise kutaurawo nemi zvikanzi zvoni hamuchawirirana kana kutadzirana ikoko makaine nyaya dzenyu kupi kunoko asida kunzwa chi nyaya dzenyu kunoko ndati aiwa nachikumbiro kuitawo sei kubatsirwa nyaya ndiunza kuno kwenyenzara nevana matranspoti mafizi asita sei haasi kubhadhara zvikanzi iwe unotyisa ndakanzoti unoita sei unobata-bata uri muroyi hanzi tombokudai mugedhi mangu munomu panotani panotini ndobva ndati aiwa isusu hatina kuyazogara ndauya nenyechi ndauya nenyaya yevana saka vana pandakauya navo vana vanga vakamira musaiti mejurawo kwaipisa havana kukwanisa kuona chi vana ivavo vatanga kutaura chi zvakawanda-wanda ndobva ndazonata mamwe mashoko acho akutaurika achaita ndobva ndashedza mishi ndati mishi maukomo yaikuna vana vaende kubva vasvika ndokubva vamira vana nevaya zvishokako vakanyara ndopa akanditi ndiye misha kura kudayo vakanyara ndiani neguru vakazozvidzora mahasha dzavanga vainadzo pavakaona vana vakazozvidzora zvikanzi zvoni ndiye misha kura kudayo mishe haana kuita sehana kudayira anga akutochema zvikanzi endini zvikanzi kokadika kandekani ndobva ndati ndine vana vangani ndine vana 3 vana vesamukona havana kana mabhefu kana mafizi achabhadhara ndakanzwa kuti nyaya dzemadhenei dzanga dzakamirirwa naiwo kuti vana vaitwe madhenei sanditi ndakamirira madhenei kuti vana vakwanise kuchengetwa ndakaremerwa ndikuhora $78 mari icho andinoita saka dzimwe dzenguva mari chinonongwa kuita sei kuuya handisi kukwanisa zvikanzi chandidoda kukurudzira ndechekuti ngatishande shanda uchengete vana ivavo kana zvanetsa endesa vana kusocial welfare ndobva ndati uyu mukuru ndakatomendesa kare kusocial welfare vati vese upera kuenda social welfare baba wavo variko here zvikanzi inini ndine mari dzangu vamugwiro vaya vatori namari yavainayo mukaona cheko kwachipuleja nemari dzavanenge vainadzo ndinge ndatovapa chi mari iyoyo vandatuka iyo ingwani ndobva ndati iyo ingwani munhu aishanda ari papensheni ko mari yavo inoshandei zvikanzi havana kana mari yavainayo panotini takamira mambo ndikati pamwe tichapawo kana mvura yekuno ipapo kwaipisa mari yangu yebhazi yange isiri kukwana kuti ndidzokere kupi kunoku ndefunga kuti ndichawana aripo ndozowedzera ndobva tangotiwo taakuitawo sei taakuenda ndobva ndazomukumbira mubhazi interafrica ndobva ndati andikutobvawo kurufu ndibatsire iyo ndobva ndazobatsirwa nevemubhazi ndobva tadzoka kumba iyo ndobva vanditi zvonditori murodhi kuya ikoko toda kuya kupi kwamambo nokuti ndichitanga kusvika vakanditi ndogona kushedzera mapurisa ndikati mukandishedzera mapurisa munenge magona zvikanzi titori murodhi kweikoko tikuya kupi toda kuya kwamambo ndobva ndati zvese zvinenge maita sei munenge magona ndifanokudawo chokwadi kana ndini ndiri kukanganisa ndinobatwa kuti ndini ndiri kukanganisa ndadzoka kunokumba vamukuya havana kundobvira vauya chakazokwanisa chandakazokwanisa kuwana chisamoni chokuti ini ndiri kudiwa kuno kwamambo ndobva ndasangana ndakapiwa samoni musi wefirst musi weWednesday ndobva ndauya kuno kumvuri ndida kuenda kuchikoro munoti kune mari yechikoro yemwana kumvu kwesu ndobva ndasangana navo ndobva ndakati vamukuyu ndakapiwa samoni zvikufamba sei zvikanzi wakapiwa samoni kupi zvikanzi kwamama ndobva ndati handisikuziva kuti zvikufamba sei zvikanzi naiyo zvikanzi nyaya ndakazoita sei ndakaiwithdraw ndakaikanzurisa kusisina nyaya iyoyo ndobva ndati manje samoni ndakaita sei ndakatopiwa ndikutodzi ndikasaenda kwamambo ndikuita sei ndiri kutoripa saka inini kwamambo ndiri kutoenda handina mbudzi kwandinozoiwana kuita sei yekuripa zvikanzi aivakurira nyaya inyaya yekuti tikunoita sei tikunotaurirana tasvika kunoko hapana kutaurirana kwakazoitika ndizvozvo anyepa here uyu vamuguyo zvataura zvimwe kuti ndikazvibata kuti ndizvozvo ndati anyepa here pane zvaataura zvaatsanangura kana kuti nganditangei ndikubvunzei kuti uyu munomuziva here ndinomuziva makamuwana kupi takamana paprasi papa ane vabereki
vari vaviri varipo. Pamakatanga kufamba naye makamuona musango here kana makamuona pamusha? Ndakamuona pamusha. Pavakatanga kurara naye makarara naye musango here kana ni pamusha? Pamusha. Makasvika mukaomberawo kuna atezvaro? Ana atezvaro ndaombera. Maivaombera? Kuzoti vana baba vakabva vachienda ana mai vaigara naye. Apo pane paunzvenga mbichando angari musikana webasa kubva kwavo ndokwavakatanga kurara naye. Anga ari Sekretari wani? wangu. Imi manga muri bosi? Aiwa, hatinoti kutaura. Manga muri bosi, manga mupinza basa. Akanga akapinda basa achishandira imini. Kutanga tingati akatanga ari mushandi. Akapinda uchishanda basa kunyama, ndizo? Ndobva vazokufimba. Vakakufimba vachiti chini. Mataro avakaita vakati nini ndodawo mukadzi wechipiri wokuroora. Handina mhuri. Mukadzi wangu handinayo kutanga nemwana mumwe chete. Ndandakapiwa mukadzi munin'ina wameguru kuti ndiwandichaita sei wandichagara naye. Saka ndakaona kuti ndigare nemudzimai paukama azviite bheta nditore mutoro. Ndobva ndavabvunza ndati ko mangwana hazvizonetsa here izvi? Zvikanzi aiwa hazvitombonetsa inyaya yekutozivikanwa. Saka imimi mairevesa here kuti uyu maimuda? Kurevesa kuti chokwadi maimuda kana kuti maida kuti akuberekerei vana? Ndingati hangu kutaura patsanangadza kwaita kwasiyana nematakatangira rudo. Hatina kutanga zvakadaro. Makatanga siku? Haruna kutanga ruri rwekuti ndikuda kukuroora ndikuda kuita sei. Takagara naye ari sekretari tikagara naye nguva yakareba. Ndifunga gore kana tu. Ya kugara naye ndabvuma. Taita so pakazoita ndaimboendesa kuchikoro futi. Kuenda kunodzidza. Pakabva pazoita subject test. Chi? Pakabuda subject yebiology. Yebiology yekuti chi? Haikona biology. Yanga iri sex organ. Kuti yakamira sei, murume wakamira sei. Ndopakatangira apa mandidzenga zvishoma. Ndati ndingaita zvinonakidza asi ndikutaura chokwadi. Zvaita kudaro so pakaitika umwe musi akabva atishedzera ndakapinda mumba. Pendakasvika akasvika akati ine ndiri kupiswa musoro wangu saka ndinoda unozviisa mvura. Ndiani aishedzera? Ndakati achidaro so aishedzerani? haikona kushedza. Pendakasvika apapa tonina nhango aripo achinyora basa. Zvikazi zvomauya panapa ndiri kupiswa ndoda kupinda mumba ndondozvidira mvura. Alright. Apinda mumba mumba muyo obva akumura kuti akuzvidira mvura. Akumura chi? Akumura musoro? Hembe dzese. Akumura hembe dzese? Asara asina kupfeka? Asina kupfeka macho. Ndobva waita ari mumbatsingo rumwe. Ndobva waita sei? Ndokuchibva atishedzera. Ndobva waita sei? Nepahwindo. Zvikasafuya uyai kuno. Saka paakati ndikuita sei ndakafunga kuti adonhera chi mutapa. Ndobva ndamhanya kuenda kwiyo. Ndobva ndasvika ndone asina kupfeka kudaro. Ayo ndingataura ini chitapatika zvekuseka asi ndinotaura chokwadi. Asina kupfeka kudaro iwaita sei ndokadzokera waidedzera kwiyo because hamunanzwa here ndichidedzera kuti nditaurai vakomana vanhu ndikati ndakatomhanya chifunga kuti watonha muno kana zvaita sei. Ndopakatanga rudo ipapo. Harusi rudo rwekuti kudanana. Takafire kutaura chokwadi. Alright, fine.
zvirikuita pasika zvikunakidza asi ndikutaura chokwadi ndomatangira ngaita taita so ndopakabuda nhau yekuti ndaimubatsira zvekuchikoro ndamubatsira kudai so unonyora so aibatsira mumwe padeu ndichibatsira anga achienda ku O level achienda ku O level saka iwe wanga kumubatsira sei ndaimubatsira kumudzidzisa iwe uchiwanawo chipari mati iye paari uyu wanga wakuwana chi mati saziyo pamai vadzidzisa mai wane chii kwavari kungoti mushandi wandacho vana mukoma wake nevanenge ndavabatsira kuenda kuchikoro saka muri kureva kuti mune vana vangani nayo 3 saka muri kureva kuti mwana wekutanga akashedzera kuti musoro wapisa ndobva aenda mutego ndizvo hanzi sandikuti mwana wekutanga aiwa hatisara mwana tiri kureva pakatangisira rudo nhumbu yekutanga tapanzwisisa kuti imimi manga musingade saka uyu akakuitisetai mukaenda mukazoona imimi zvamakazoona zvikakukurirai mukapedzesera mamukwira ndizvo ndokuti ndikada kugadzirisa here kana kuti ndegedzai ndiite muchidimbu asi maitikiro azvo chaivo chaivo haana kudaro so takatogara tichingomudzidzisa uchimudzidzisa chii apa pandiri kuda watara zvakanaka nhau yako yakanaka yekunzwisisa watanga ri sekretari wako ukazoti wewe paakanga akunogeza akati musoro uri kupisa ndizvo akudati kuti kunogeza pakapinda mumba imomo akaenda akakushedza kuti uya kuno iwe ukazonopinda anditika ukaona asina kupfeka akurura anditika right iwewe wakaita zvaukaita toti chiitiko chapfuura anditi usingade iwewe asi waratidzwa zvaita kuti iwewe urware chirwere cherudo anditi chirwere cherudo ndizvozoka ndochakarwara panguva iyoyo handiti chirwere cherudo chakazouya kumashure hachisi kuti chakauya sekunge chakuvhara dambudziko rapo iwe ona wakaenda wati mwana uyu akakushedza anditi kuti anobetserwa patsaona yakanga asangana nayo anditika iwe ukazosvika mukati ukazokurirwa ukazorara naye andizve paukarara naye akazotanga kunzwa kupiswa futi here hausiazvisi nguva iyoyo vanotora kana makore maviri here kana gore makuita izvozvo tisati taratesa ya asi tiri kuda tifambe pakuti imimi muitiro wenyu wamakaita mubamuzi uyu panhau iyi yatiri kutaura nezvayo inhau inokosha chekutanga you are a responsible officer nokuti zvamakanga mukuti mwere munoenda kunozvimaneja kubva muno masiya maronga mhuri yenyu mukadzi mukuru mukamusiya mukamuchengetedza mukaenda kuhondo mukadzoka zvakanaka nhasi uno munemba yenyu anditi hazvina mhosva kuti ndeyani asi musha wenyu ndimi baba handizvo yes asi uyu paazouya kuzopinda muupenyu hwenyinyi tingataure zvimwe sevano kuti apa pane nyaya uyu ndichimutarisa uyu une makore mangani 39 iwe mune makore mangani 73 muri kuona difference yemakore anga ari mwana anga ari mudiki andii anga ari mudiki saka imini mwana uyu mati makasvika kuvabereki vake muchiti muri kumuroora ndizvo muchiti muri muchimuroora mairevesa here kana kuti maida kuti mini zvamaita muupenyu hwenyu muzviwane
uyu mwana uyu muchimurara naye chete? Hatinai kuita zvadaro. Takangogara achigara kuimba imba yangu yandakapuwa yekuti dzimba idzi ndedzangu ndokwagara ndichigara kuimba imwe. Saka kugara kwedu kwese ndozvekwakangoita, asi ndaingoendawo kumba kwavo ndichenda kumba kwavo. Right. What was your highest rank in the army? Rank yenyu chinzvimbo chamanacho kuarmy ndechipi? Chemuarmy chamajor. You were a major? Some major? A disciplinarian. Ndizo? Anofamba nikachimbwa chirova vanoita masoja vamwe vanoita musikanzwa. No, he was above that. Yes, ndiri kumutanga ndo vanotangisira. Because kana abva pasameja anenge akuenda warrant officer class 1 or class 2. Ndizo? Uyo wakagumira pasameja kai. Makagumira pa sergeant major ile. That's for major. Major. After captain. After captain? Yeah. You were a captain? After you was above a captain. Above a captain. Captain. Captain Muguyo. A saluted officer. You were a saluted officer. I feel pained. Ndinonzwa kurwadziwa officer. Ndanzwa kurwadziwa officer. Because you promised to be good to mankind. And this is are you being good to mankind when you are failing to take responsible for your own blood? Munochengeta makapedzesera kurara naye uyu rini? Kuzvikurara izvi tingati tatichikurara tese. Tikachataticharara tese. Makapedzesera kurara naye rini? Iwe wakapedzesera kusangana na captain rini na major? 3 years. Ndipo makapedzesera kusangana. 3 years. Major, mwana uyu akati ari kukudai izvozvi. Have you felt makambobisa chii chekuratidza kuti mamuroora? Chii chamakabisa chekuratidza kuti mamuroora? Chakaita vana baba vacho vakaramba zviroro vakati aimiroora vakaramba roora. Vanani? Baba vacho atezvaro. Iwe baba vako vari kupi? Vari kuchebhutu, vakatombouya masvondo apera. Nyaenda vazivisa ndibva ndavafonera kuti uyai baba vaita sei. Vauya fona anga singadayiri. Ndobva ndavasendera meseji baba vakauya uyai havana kana kuuya. Ichokwadi here kuti baba wako iwe vakaramba roora kubva kumukwasha? Unoti chii? Neti. Sanzi, madzimai wenyu. Sanzi kuti baba vakaramba roora zanzi kunyepa. Zvingaita zvakaita izvozvi vakasendera pera pamashure ivo baba vasati vauya takashedzwa kuno naiye namazhoo vataenda kuno kwavo unosvika kuno zvikazi tauya kuno ndakavashedza ndikafunga kuti kuenda kuba kwake kubarwa zvikazi ndobva ndiri kuendaiko zvikazi aiwa
ndikutopinda mvuri pinda mvuri pataenda kumba kwake ndopetakazosvika takutaura zvekunorora saka makabisa chii pakuroora zvakaitika izvo tataura kudaro so ndichibva ndakubva kumba kwamazvo ndakudzokera kuHarare ndakangotanga kuzwa mwiri wangu kurwadza tatasangana panotangira makapeta kwira tasvika kunasero tasvika pamabhasi apo ndikazwa mwiri wangu washaika chakakonzeresa kudaro hatizivi chii chakaitika ndotaura chokwadi taura hako captain haunyepe varuseka zvavo no hapana ndikusa ini wandiona ndikuseka zvadaro so tasvika ipo paya ndobva ndati mwiri wangu wakudii haukuita kuita zvakanaka ngazi sei ndikatukuda kuti handikuzwa zvakanaka ndobva ndapinda mumota ausikaona kuti tarasika nauya mubvunzo wandabvunzaga uri kunditenderera nekoko ini ndikuda kuti ona image ndimi maitaura kuti be precise ndizvoka come to the point ndizvoka apa ndikuda titaurirane takanangana kumapolisi kuti tipedze nhau yatiri kukurukura apa tinenge tiri kuita ngano asi ndikuda tipedze nhau iri muno nokuti yatagarira munoka inhau ine chokuita nevana vako chiregedza chakabva ndipe mukana nditaure zvibva zvaita straight chizviitai straight kwete kuti imi mamufanire kuti kukomberedza pena ndo ndakuda straight chakanyanyoti vhiringidza ndakwenda ndezvekuti ini ndiri kumba uku ndakazi imwa mvura iyo ndobva ndanwa mvura iyo ndakwenda uku ndazosvika apa ndakati pamwe mvura yandamanikidzwa kumwa iyi pamwe ndiyatikanganisai ndobva ndaenda kuHarare ndichikondosvika ikoko kubva ndaenda kwadokta ndaenda kwadokta ndikaziregedza tiise padrip kubva ndaiswa padrip ndakudii ndakutorapiwa ndobva ndarapiwa ndakaitwa matest akawanda chichi ini kufungidzira kwangu ndaiti saka zvaita zvega here zvaita sei zvakandishamisa izvozvo ndozoenda kwadokta ataura kuti ropa rinoda kuitwa zvakawanda saka ndopetakati baba wakabva watouya ndiri kurwara hatina kuzokwanisa kuwaona asi tanga tavasheedza tiri pamazvo kuti ndichizosuduke izvozvo baba wauya ndisipo asi nditaura chokwadi nditori nemapikita ekuiswa padrip zvose zvakawanda ona major rega ndipedze nao iyi nhau mati makaipedza nditi zvamakaipedza nhau ine masinuating factors kugadzira mafactors ine zvimwe zvinorwadza zvirimo zvokuti zvinoda kutaurwa nezvazvo vaita zvimwe zvakafanana nekuti imimi muri kutaura kuti makapiwa mvura ndobva manoiswa drip aiwa pendakabva tererai imimi ndikuida pane masinuating factors ndoda kuedza kutsanangura kuti zvinorevei zvavari kutaura kwamuri kuti munzwisise mecha imi makauya mukapiwa mvura naadzimai venyama ndiani akakupai ndakapiwa namazvoo ani kanzera zvine kansera nenhau iri kutaurwa muno namama takataura nyaya iyoyi yekudedza vana tezvara kuti tivape pfuma yavo nhau iripo iri kutaurwa namambo ndeyepfuma imimi zvekuzorwadzwa ndakazo tererai mambo vada kubatsirai musarambe muchitenderera vane basa nhau yatiri panapa ndiona kune makomo ezviitiko zvakaitika asi nhau yatiripo yatiunganidza pano inhau yekuti uyu ati ari kuda kubudirwa pachena handidika
upenyu hwake. Iye zvino ari kuti kubatiwa kurarama kwake muupenyu hwake ndewe kushungurudzika. Manzwa, pane gross domestic violence, GBV. Andii munoziva officer? GBV. Andii munoziva here? GBV. Gross domestic violence. Very good. Andii munoziva here? Ndinoiziva. Ndiyo yacho mhosva yamuri kuwanikwa nayo officer. Makaenda mukatora mwana wemunhu mukamuberekesa. Nhasi uno ari kutevera rudo rwake pamuri imimi. Rudo rwake pamuri imimi. Nokuti makadanana. Saka ari kutevera kuti mungandisiya here apa. Ende imimi makamubarisa vana. Amuna vana naye here. Handina kumbomusiya kuti ndamusiya. Alright, fine. Ndakubvunza wangu kuti amuna vana here naye. Munavo. Anoriritira vana ivavo ndiani? Ndini. Muri kuvariritira here? Ndinovaririra. Nenzira ipi? Nzira yekuvatengera chikafu, zvavanoda chikoro, ndini ndinovaendesa kuchikoro. Ko mai vacho zvavari kutaura kuti hapana vana vari kutambudzika ava, munoti chii? Kutaura kwemudzimai kana kuti kushungurudzwa kwaari kuita. Pamusoro ndichana chete kuti munzwi mambo vada kunzwisisa. Vana ava vane mabhethe here? Zvakaitika vane mabhethe. Vane mabhethe here amai? Vanawo. Mabhethe ana vesenemi ndo vakaramba. Ndo zvatiri kuda kubvunza kuti kana vari vana venyu vanoita mabhethe ekumusha kwasekuru sei? Akakuisa mabhethe ndamusa mabhethe ekutanga. Nditori nekane 5 years kada kuenda kuchikoro. Ndakatovaudza kubva chiri ndiri kada bhethe. Vakaramba. First born ane makore mangani? Ane 17 years. 17 minus from 39. Mama ane makore mangani? 22 years. 22 ndo pamukatanga kusangana nababa. Enze 21 years. I think it's not fair, Major. It's not fair. Vana vanoda imeme muka zvamuri kuita izvi imhosva kai. You are depriving vana ava right yavo yekusachengetwa nemi imi muripo. Patakauya kunoku paya, patakauya kudare kunoku ndopa vakabva vanobhadharira hwani mukomana. Musikana aida kudzokera chikoro akagara. Akamusikana kada kuenda kuECD kakagara. Every day anongosenda mameseji kuti ndiri kwadhokta, ndiri kumboonekwa nadhokta, ndiri kwadhokta. Okay, chiripa masiteve vana vako. Mukuru anonzani? Michelle Amati. Arikuita form chi? Form 4, ada kudzokera form 4, akapasa 3 ada kudzokerera futi. Michelle Amadi. Iwewe kuti utore kuva pastor rekuti Amadi ndiani akakutaurira kuti ndano vari pastor iro? Vanga vakuda kuenda kuchikoro kwedu amabhethi kuchikoro. Baba vacho manga vataurira? Vakatora vakati vana ndevangotorisa mabhethi. Musadzomuze musoro officer. Garai zvakanaka. Ndati officer. Garai zvakanaka. Mune kukadzika here muri kudhauta vana ava kuti havasi venyu here officer? Ndati muri kudhauta vana ava kuti havasi venyu here? Izvo takambotaura nezvazvo tikazodai ma-DNA test. Aiwaka. Ndosaka ini ndiri kuda instant answers. Instant answers. Hamusi kudhauta. Zviri kuitika ndezvoti vana vacho vakafanana neni. Tererai officer. Tererai officer. Mambo zadzimini mune doubt here kuti vana havazi venyu. Tererai officer. Ndiri kuda kuti tibve munomu ndapawo instruction ende ndapawo order. Andimba panzo? Ndapawo order. Order yangu ndeyekuti imimi kana muri kudhauta pane DNA test
yandiri kuda kuti igone kuitwawo instantly Tizvo. ndiyandinotarisira kuti ndiwane ma-results nekukasika. Ndingakupei mazuva mangani? A fortnight. Fortnight masvondo maviri. Yes. Ekuita ma-DNA. Ndizo ka? Zvakanaka. Imi pedzisai masitei vana venyu? Malcolm Ahmad. Malcolm Ahmad ane makore mangani? Ane 12 years. Uyu Ningirike Michelle ane makore mangani? Ane 17. 17 years. Mumwe wacho kupedzisira? Aliyah Ahmad. Aria Ahmad. Ane makore mangani? Ane 5 years. 5 years. Ndiri kudai DNA test. Fortnight, I'm 14, 2 weeks from now. Tiri kusangana rini? 24. Mati mwacho pakata nazo. Malcolm 24 March 2024 to produce DNA result. To be opened before the chief. And mapango DNA results ndiri kuidzida dzinoda kuzovhurirwa munoenda mese. Anditi say what you want to say. Imi ndimi munoziva kwamunoenda. Chatinoda DNA test iri recognized. Kwete kuenda muma corridors. General, can you assist these people to wakwanise kuona Ningiriki DNA test yao? Munopiwa namba dzekuti muende munotorwa ropa. DNA test yenyu ende inoitwa. Anditika